Babibu. Satukazi. Vakamangarirani. Vakamangarira talent. Ngatirema kugwenya. Sinza kune rukoro chinotaura vacho vachataura. Ichedibazi ntaure chokwadi padare. Kutendera taura chokwadi padare. Raido chindairo kuipa talent. Talent. Apa muri imwe chete. All right. Vananga kodashiza ndo vanoripa. Vanasha vakamangarira. Tutozvionera muno. Imwe muri side 1. Yainde. Zerora. Talent akatora mwana wangu kwa ani makore anokwana 10. Asina kubvisa kana tsvagirai 10. Saka ndaimboedza kuti nditi talent ndinotione usati zvara. Anongojenga pandomoti ndikatumira vakomana ndizvozvo nyaya ndiyo ndaona kuti kuramba tongonesana tiri tega kumba zviguru. Zvina ndine nyaya yevakuru vemutemo vandibatsire kuti ndingate sei nemukwasha agara nemakore 10. Ane vana vangani? Ane mwana 1 akuita grade 2. 10 years. Mbereko yakambonetsa. Zvimbereko handizivi mukati memba vavo. Ndoda mukadzi wacho ndeuyere. Tudze problem. 10 years makutaro ndosaka mutoona musha muchinetsa mukaona vanhu vachinetsa kuroora kwachona ndizvozvo zvine zvichinetsa. Anenge achitukwa mwana neurema zvakazodai zvikazodini zvikadini. Chachinetsa chiyasikana. Mwana ane 7 years. Hapana chainetsa. Hapana chainetsa. So it's fine. Tipei list renyu. Ripei kuna secretary. Secretary rinoda kupuwa judgment kuti dare rati bvisa roora ravatezvara. Mobva maatacha that ningosevwa nemutongo. Kwacho unogara 10 years nemwana womunhu usina kubvisa tsvagirai kuno unochiti mukadzi wemwana wako. Moya pakati pesvondo baba. Amgariwa. Baba vacho vakandifonera kuti tiwasti yotore fomu rako rakasiya kubadisi niwo musungo. Ndio ndwana kuimwe misha ina vana baba mani. Noti augare nemwana wako wakabereka akagara nemwana womunhu mumusha mangu wasingaroori. Hazvipo. Hakuna zvinhu zvakadaro. So zvatiri kuita tiri kutora mupurisa wedu mobhadhara mari yekuti mupurisa adzokere ikoko. Unosvika wosevha mukwasha wenyu kuti pamusina kuuya kudare paya. Dare rakanzwa zvakarehwa navanhingi vatezvara venyu. Rikapa gwahedhi yekuti vapei pfuma yavo yavakanyora pamapepa. Tatopedza naye. Then anei anoshanda ane motikari. Tinobvunza iva mungazviziva. Ane mota Honda Fit old shape neproperty yemumba. Neproperty yemumba iwe yako wakapuwa. Anzi nevabereki vacho aushande iweyo saka unachoona. Iye ari kupi mukomana? Aritoya nhasi kubva kutefa anoshanda kuMondrongezi. Vabereki varipi? Vanogara kuForit kulocation. Ndeve muno vanhu ava yoticha? Chimedza. Chimedza wemafiriji. Ndezvekugadzira mafiriji kuti nebasa renazvo. Saka ndandichifungidzira kuti if possible muite risamoni museyama toona kuti vaisevha vanhu vasiriwo. Anotovapo munhu uyu zvokuti nhasi anotoinga aripo. Toda kuti mupurisa wedu adzokere ipapo. Maizuru basa nyorai samoni rimu. Nhasi asevhwe samoni iroro ticha nhasi namangwana kusvika svondo unofanira kunge wamubata. Tochiona kuti anotitaurira kuti chii. Mwana aripi? Ari kuchikoro anodzidza paKilwani Primary School. Imi muri kugara kupi? Izvezvi ndiri kumba kwedu. Muri kumba kwenyu? Makarambana?
hatina kurambana. Vabereki vacho ndo vanenge vachingoti kusiyana nemukadzi. Saka regai tidhile nawo. Ndanichifungidzira kuti akaona samoni iye mumaoko make akaramba kuuya kudare. Saka nhasi kana achiuya mapepa enyu elist ayo anonge ari kuno, hapana chakaipa. Tomupa dheti rekuti ngaadzoke kudare musi wa13. Handitika musi wa13 haana kuuya, iye ariye wataona, tobva tangoisa mutongo zvandakutaurira izvozviya. Kutefi kwachona munomuziva paanogara. Handikuzive, anenge achiti kunogara varume hakutenderwa. Aiwa, musanyeperwa, kune umwe mukadzi. Kune umwe mukadzi. Tefi isingasvike mukadzi wako yakaita vatogara ka 10 years. Saka nyaya yachona tinoipinda mukati mayo. Munoona tichisvika pamapeto payo. Mwanayo mukomana. That's fine. That's fine. Kona pamushaona baba vanotireverera zvakadai. Musha wacho. Naye vana baba vacho vanoita zvavati papedze tako vana pano. Ndo vari kupunza dzimba dzevana. So ndio mamiriro ayo ngatidzokei kudare musi wa13. Next sport. That's way. Tinopedza nawo.